Nekuda sei. Bože, sei uma mix. Ile boma sera sei. Andre boy. Ile te motorbike. Não goziwa. Ati mimi nakabira udaraji kwati ndibonisa iwo motorbike mimi. Right. Unaona ndisanda kudzisa motorbike. Ndisanda kupa makia. Ngari pa. Wosina ndo makia je? Kudzisa mtemo. Road. Kana ne motorbike. Ukasvika paroundabout. Roundabout ndo chakatendera je. Kopaya. Vachingona kuti une motorbike vose vanomira. Iwe unopinda. Ndotopinda. Ukasvika pane stop sign. Pane stop sign kuti kune stop sign, kune stop sign, kune stop sign, 4 stop sign. Ukasvika ipapo vose vane moto inogona kuti webike asvika vanomira. Ndotopinda. Pane roundabout kusvika pane ma stop sign 4 kusvika kupinda. Ukasvika ukafamba futi kana kusina magetsi pamarobhoti. Kana vanhu vangona kuti motorbike uyu motorbike wasvika vanomira unongosvika ndotosvika nditopinda. Alright. Ko pakaita ambulance ndoikurira ambulance zvinoti ikatoona kuti wemotorbike because inogona kuti ikakuda kuita zvokutamba inoenda newe futi inotomira ikakusenga because ikakubondera ikakutokusenga. Saka iwe unongoramba uchiita zvauri kuita iwe ambulance anotokuona utokuzuri. Ambulance dzinodhura ine motorbike. Samuriona mambo vama motorbike ime. Ndisaiwo. Andozva ndoita kana vanhu vasingatobhadhara chikwereti changu kugarisa nemari yangu. Saka kuti mamuchinoudza zvokunyeba. Kana azvoshanda ndozvatotoita. Kana tototanga maleseni mangwana. Ndikuye mangwana ndawana uri ready. Ndakuenda. Alright. Vakusiya heti yenyu.